vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Zvakangoma hazvo veduwe. So message iyi takaireceiva uko kuAfrican uko ndiye umwe womurume ane confession yake wemuSouth Africa. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini baba vangu vakazoti vachinonofa ndo pandakabva ndazofind out kuti baba vangu vainge vakaromba. Baba vangu vainge vaine zviya zvikwambo zvavanoti mashort boys nechi short girl. Saka baba vangu vachizonosvika pakuromba vachipiwa zvikwambo izvi inhau yekuti vainge vachida kuzvichengetedza muindustry, nekuti industry iyi yetaxi business iri very dangerous. Vanhu vanogara vachingourayana. Saka baba vainge vachida something that can protect him. Ndo pavakabva vazoenda kune imwe n'anga ndokubva vazopiwa mishonga iyi yakashata. Ivo baba zvavakandiudza ndezvekuti vakanzi pamakombi avo avainge vainavo at that time zvinhu izvi pazvakaitika ndonguva iya kwainge kuchipengesa makombi aya awo ainge achinzi masiyaya. Saka baba vangu vainge vainawo makombi iwayo. Saka pakati pemakombi avo vainge vaine imwe siyaya iyo yacho yavainge vakarombera pairi. Saka zvavaipota vachiita baba ndezvekuti pagore izvi zvikwambo zvavo izvi zvaivaudza musi wacho wazvinenge zvichida ropa, then ivo vaibva vazozvitendedza kuti zvinge zvichizokonzeresa kombi iyoyo kuti inge ichiita maaccident. Ende yaisamboita accident iya yekuti accident inototyisa, yaingoheva just a minor accident zvekuti imomo mukombi imomo maizongowanikwa 1 kana kuti 2 vanhu vaizongokuvara zvezvingoti munhu anongokuvara zvishoma, then munhu uyo anenge akuvara kana akangobuda ropa kudai, then zvikwambo izvi zvaibva zvazotanga kunanzva ropa riya, then zvaibva zvazoshandisa hwema hweropa iro razvinenge zvananzva ipapo paaccident zvobva zvazotanga kuteverera munhu uya, then zvinobva zvazotanga kumuyamwa ropa rake pashoma kuzonosvika munhu iye achizonofa zvinenge zvichingomuyamwa ropa rake. Ndo marombero acho iwawo ainge akaita baba vangu. Saka ivo baba vakabva vazonditi mwanangu, nguva yangu yekuti ndinge ndichifa yaswedera. Ivo baba vakazorohwa nezvinhu zvavo mushure mekunge vakanganisa mhiko dzavo, but zvinhu izvi vakazozvisiya zviri mumaoko angu. Ivo baba vakandisira gonzo iri vakanditi ndo panobva zvikwambo zvacho izvozvo. Zigonzo iri ndo rakaita kunge zimai retuma short boys twacho itwotutu. Saka vakangondibatisa gonzo riya ndokubva ranyangarika. Saka baba vakazongoshaya vasina kundipedzesera kundiudza dzimwe mhiko idzo dzavaifanira kuti dzavainge vachida kuti ndinge ndichizopota ndichidziita. Ndakazongosara ndiri ndoga. Ndakatombosvikawo pakukanganwa nezvazvo ini mushure mekunge baba vangu vashaika. Ndikazongoramba ndichienderera mberi nechikoro sezvo ndiri munhu akasvika university level. Ndikabva ndati ndinoda kuzvishandira, plus mari dzandakasirwa nababa vangu dzakawanda. Ndikabva ndatora mari dziya ndikashandisawo ruzivo rwangu ndokubva ndaita multiple investments zvekuti ndinokwanisa kutochengetawo mhuri yangu nemari iyoyo yandakasirwa yenhaka nababa vangu. Zvino mukomanashi nekufamba kwenguva zvakazoitika ndezvekuti inini nemudzimai wangu takabva tazotsvakawo pedu pekuti tinge tichivaka. Pedu patinoti apa ndipo pedu but kumasuburbs. Saka takati tava kugara ikoko, mwana wangu ainge achiri kutoenda kucrash. Vakadzi veko vakabva vazoita meeting vakati tadii tatsvaka transport so that instead of running around nevana tobva tati nhasi musi wakati ningi ndiye anofamba achikolekta vana achinovadropa kuchikoro, then umwe musi zvichingoenda. Inini womukoma I got interested ndokubva ndazoshandisa experience yekuti baba vangu vainge vachizivana nevanhu vakawanda varimo mutaxi industry. Ndokubva ndazopiwa imwe kombi neumwe mudhara ainge ari best friend
friend yababa vangu ndakabva ndazotanga kushandisa kombi yaya, but izvi zvekurana transport industry, izvi zvekuva mutransport industry handina hangu passion nazvo, ndikabva ndazongosiyana nazvo. Saka pane umwe murume uyo aipota achiuya achizoti rinovetera dzimba dzedu. Murume uyu I'm not sure kuti kana aibva kuZambia or kuMalawi, but ainge aine motikari yake yainge iine space. Waiti kana uchida plumber waitongoziva kuti unodana iye, kana uchida kugadzirirwa magetsi ako anenge afa, kana any renovation pamba taingodana iye murume uyu. Then vakabva vazotaura naye murume uyu. Saka iye zvaainge ava kuita manje ainge ava kurova matrips akati one day, and ainge ava kuita mari, even though ndainge ndiine mari kudhara, but ndakabva ndatanga kuchiva mari iyaya yaainge ava kuita. Ndokubva ndatenga zvakare motikari yainge yakangofanana nemotikari iyo yaainge achishandisa apa ndainge ndava kuda kumubrokesa mubusiness rake. Izvi zvakazokonzeresa kuti inini naye tinge tichizova ma-enemies. Iye akabva ati zvino izvi zvamava kuda kundiita hamuone here kuti mava kutoda kutondiparadzira chiraramo changu, nekuti izvi ndo zvinotondibatsirawo kuti ndinge ndichikwanisawo kuraramisa mhuri yangu, asi ini handina kana kumbogara ndaita kana hanya nazvo. Ndakangozviudza kuti inini hazvinei neni, wadii wadzokera kunyika kwako ukanotransporta vana vekuchikoro kunyika kwako, not kuuya kuzotishungurudza muno munyika medu. But the more yatakaramba tichingonetsana, one night ndinorangarira kuti ndakazoti ndakagara panze ndo pandakabva ndazotanga kudana zvikwambo zviya izvo zvandakasiyirwa nababa vangu. Zvakabva zvauya zvikwambo izvi, zvakabva zvauya to my surprise, zvikabva zvandibvunza kuti ko muri kudei, why matidana? Ndikabva ndati pane munhu wandiri kuda kuti munge muchiuraya. Zvikabva zvandibvunza kuti aniko? Ndikabva ndazviudza kuti pane murume uyo ari kuda kuva in direct competition neni, saka iye ndikuda kuti ange achifa. Saka zvakabva zvazoenda zvikwambo zviya. Murume uya like always akati auya kuzotora vana, ndokubva aita first trip akaenda nevana akabva anovasiya kuzvikoro zvavo zvakasiyana siyana. Akazoti ava kudzoka pamarobot ndo motikari yake payakazorohwa, then motikari yake yakaspina mudenga ika overturna. Then mumotikari make umu ainge aine umwe mukadzi uyo waainge angoitawo pick and drop. Mukadzi uyu nayewo akazonoshayikira kuchipatara because akanyanyiswawo kukuvara, but driver uyu wekuMalawi akafirapo pasipoti ipapo after that accident. Mukomanashi akangoti achingonofa kudai. Ndakabva ndatozviziva kuti munhu ainge afa, nekuti zvikwambo izvi zvakabva zvamhanya zvikaenda zvikatanga kunanzva ropa rake, because ropa rainge rakazara pamadhoo emotikari all over the car, zvikatanga kunanzva ropa. Then zvakabva zvazotanga kutora ropa riya zvikarichengeta ropa iri zvikazopota zvichirinwa. Mukomanashi zvose izvi zvakati zvaitika, ndakabva ndazotanga manje kunetsewa nechipoko chemukadzi uyo wandainge ndisina kana mhosva naye, wandainge ndisingazivi, uyo akangofawo by mistake. Akatanga kuuya kwandiri achindibvunza mibvunzo yakawandisisa like kuti nhaiwe ko wakandiurayirei, uchizosvika pakundiuraya waindiziva here? Chitarira uone kuti vana vangu vava kutambudzika sei. Waifara here dai wanga uri iwewe wakafa, vana vako vosara vachitambudzika? Uri kundishungurudzireiko nhai iwe? Saka ndakazongorambawo ndichingonobatsirwa ndisingade kuti chipoko chake chinge chichindinetsa. Nemudzimai wanguwo akazosvika pakufind out kuti pamba pedu painge patova nedambudziko rechipoko, rekumuka chipoko pamba, because zvaiitika ndezvekuti usiku hwoga mukadzi uyu ndaitomunzwa, nemudzimai wangu aitomunzwawo, achitovhura front door obva atopinda mukitchen ototanga kutoita mabasa ake epamba, nekuti iye mukadzi uyu ainge achishanda kumakitchen. Saka ainge achitongozvikona sekunge ainge ava kutishandira, aita basa rake, kuaina hembe, kuwacha hembe, kusuka maplates, kumopa imba yose. Maizoti muchinomuka mangwana makuseni maiona imba yose yakamopewa nacho chipoko chake ichochocho. Ndakazosvikawo pakutiza, inini nemudzimai wangu takazosvika pakutizapo pamba pacho ipapo. Zvino zvakazoitika mukoma ndezvekuti nekufamba kwenguva manje ndakazotanga kuona chipoko chemurume uya wekuMalawi uya
wandakaurayisa, wandainge ndichida kuti ange achifa. Then murume uyu pandakamuona mukoma aingotaura one story iyo yekuti ko wakandiurayirei, tarira uone kuti vana vangu vari kutambudzika sei. Saka ndakabva ndazodana zvekare zvikwambo zviya ndikazvibvunza kuti wai zvainge zvichitendedza kuti ndinge ndichishungurudzwa nemweya wemurume uyu wazvakauraya, zvikabva zvati isu hatichakwanisa kutaura newe. Ndikati wai mava kusakwanisa kutaura neni? Zvikati hatisisina simba. Ndikati zvamusisina simba saka munodei? Zvikati zviri kuziya nenzara zvinoda ropa. Ndikabva ndazvibvunza kuti ropa rani ndiudzeika ndinge ndichikutumidzirai kune munhu wacho iyeye kuti munge muchienda kunomunwa ropa rake. Izvo zvakabva zvati zvinoda ropa remwana wangu. Iye mukoma ndakabva ndati izvozvo handizvigone. Zvikabva zvati kana uchifungidzira kuti wakangwara indava yako. Ndokubva zvati izvo nguva yose iyi makore ose awa unozviziva here kuti tanga takakuchengetedza, tanga takaisa ruzhowa all around you and all around your house. Ndokusaka zvipoko zvevanhu ava vawakaurayisa zvisingakwanise kukukuvadza zvakabva zvangodisappear. Ndokubva zvati izvo zvainge zvava kuda kumbondibvisira ruzhowa kuitira kuti ndinge ndichiona kuti zveshuwa zvainge zvakandichengetedza zvichindirwira dzimwe hondo dzandainge ndisingakwanisi kuzozvirwira ndiri ndoga. Zvikwambo izvi mukoma zvakazongondisiya pachena. Ndokubva ndazotanga kurohwa nechikwambo chemurume uya, ndokubva ndazotanga kurohwa nechipoko chemurume uya uyo wekuMalawi. Ndakarohwa mukoma nashi apa ndainge ndiri mutraffic jam. Munongoziva matraffic jam ekunoku kuJoburg kuti unotombogaramo mutraffic jam imomo for many hours. So mukoma ndakangokaruka murume uya avapo next seat passenger seat. Ndokubva atanga kundirova. Ndairidza mhere mukoma kutoti motikari yairamba kuvhurika madhoo. Apa ndainge ndangostaka ndichiridza mhere. Vanhu vakatofungidzira kuti zvimwe kuda munhu uyu ava kurasika njere, but chavasina kuona ndechekuti painge paine chipoko icho chainge chiri busy chichindirova. Ndakazoti ndadzokera kumba mukoma ndokubva ndazofind out kuti mudzimai wangu iyewo ainge arohwa nacho chipoko ichi. Ndakasvika akazvimba kumeso, akazvimba maoko. Ndakasvika mudzimai wangu achipisa tsitsi, ainge agere zvake pasi aine chibhaketi chainge chakazara mvura yainge ichipisa. Saka zvaaita ndezvekuti ainyika kamwe katawuro, kunyange mvura iyoyo yainge ichipisa sei, but aitongoita ushingi hwekunyika tauro mumvura iyoyo yainge ichipisa. Then aibva azotanga kuzvitova kumeso kwake uku, mumaoko nemumakumbo. Mudzimai wangu akatomboita nguva yakati rebei asingagone kutaura, asingagone kuvhura maziso ake nekuda kwekuti ainge akarohwa. Mudzimai wangu ndakati ndakamutarisa ainge achiita sekunge munhu ainge achangobuda muboxing ring after a long match naMike Tyson, ainzwisa tsitsi mukoma. So zvose izvi zvakati zvaitika. Ndikabva ndazobvunza zvikwambo zviya kuti zvainge zvichidei, zvikangodzokorora zvikati izvo zvainge zvichida ropa remwana wangu. Saka mudzimai iye pari zvino ava kuti tanyanya tashungurudzwa nezvipoko izvi, tanyanyisa tashungurudzwa nazvo zvipoko izvi. Ngatingoitai umwe mwana, kana taita umwe mwana tobva tazongosacrifice mwana wedu. As long as tichiri kukwanisa kuita vamwe vana hapana kana problem, tinongova sacrifice vana, because kurohwa nezvipoko kunorwadza murume wangu. Ndo zvandakaudzwa izvozvo nemudzimai wangu. Saka ini handichazivi kuti ndoita sei. Ndadyirwa mari yakati wandei ndadyirwa mari dzakati wandei nen'anga dzakasiyana-siyana, avo vanoti ivo vanozvigona. Handichadi kuramba ndichingoona chipoko chemurume uyu wekuMalawi. Ndaneta ndakakanganisa, ende ndinozvibvuma kuti ndakakanganisa. Ndiri kutongotsvakawo munhu anokwanisa kundinunura kubva kuchipoko chake murume uyu wekuMalawi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka iyo ndo yanga iri narration yenyaya yavo, ndichiibvisa kuchirungu ndichiunza kuchishona. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu.
inini advice yangu mukoma kune vamwe vakadzi out there, ndinoda kungokuudzai kuti the moment yaunobuda mune imwe relationship, please musazopinda mune imwe relationship zvezva zvekuda kuprova point sezvandakaita inini mukoma. Ndakarwadziswa nemurume wangu nedzimwe nzira dzekuti ainge achida kundisekesa nelocation rose, and ndakatomboita nguva ndichitoziva kutoti vanhu vainge vachindiseka location rose. Zvakaitika mukoma ndezvekudai so iye murume wangu uyu akatanga kudanana neumwe mukadzi uyo ainge achangobvawo mukusvika mulocation, ende vanhurume amene kuti vakaitwa sei vanongotoudza magirlfriends avo masecrets ose, ende iye murume wangu ainge ava kuti akaenda kugirlfriend yake aibva audza girlfriend yake kuti munhu uyu haana kana nzeve, uyu haana kana zvidhori zvababa zvekuti vanopota vachitamba nazvo. So mukoma ndakazongova munhu wekuti ndainge ndakangoshoreka. Mukadzi uya ainge ava kungofamba achindiseka achiti the reason as to why murume wangu ainge achindichita it was because inini ndainge ndisina kugadziriswa ndisati ndapinda mumarriage. Apa ndainge ndichingonzi ndakangofanana nechitunha, hanzi handigone kana kutambira murume pabonde. Ndakarwadziwa mukoma, ndikanyadziswa nemurume negirlfriend yake, nekuti the day pandakazonzwa nyaya dzose idzi ndakabva ndati mukadzi uyu first of all ndamuregerera, anonditorera murume wangu, handina kana kumbogara ndakamuconfronta. Right now ava kufamba futi achindiseka, ndokubva ndaenda kuya plus nekupfurirwaka nevamwe zvinzi enda unomuconfronta. Apa vanhu vanenge vachida kutoti unge uchiramba uchingonyadziswa because ivo vaitova ne.com randainge ndisina rekuti murume wangu ainge akatoendesa mari yetsvakirai kuno. Saka inini ndainge ndatova pabarika randainge ndisingazivi, but rainge richizivikanwa nemunhu wose wemulocation imomo. Mukoma ndakaenda kuya nehasha, ndikatosvika murume wangu agere zvake negirlfriend vainge vakatohagana mukoma vatori zvavo pasi pemumvuri wemuti. Apa vavakidzani pavakandiona ndiriko kustreet ikoko vakabva vatoziva kuti ndokwandiri kuenda. Vamwe ndo vaingonditevera vachiita sekunge kune kwavari kuenda. Ndakasvika paya murume ndokubva atonditi uyu ngasapinda gate unless kana paine zvimwe zvaanenge achida. Ndokubva ndanyadziswa paya, ndikanyadziswa ndikabva ndabuda mukoma nashi. Because of that pain ndakabva ndangozviudza kuti handisisina option parudo. Any man that will come to me I am going to choose him. Kwakabva kwazviuyirawo vamwe baba vainge vakazviorera zvavo mukoma. Zvandakaona pavari baba ava mukoma, kana paya vanhu vakanzwa muchiverenga maconfession mishonga iriko mukoma, zvandakaona pavari baba ava nanhasi uno handisati ndakamboona murume ane sikarudzi yakadaro. Baba ava ndakangosangana navo online pasina kana nguva. Baba ava vainge vava surprise after surprise mukoma muupenyu hwangu hwose. Ndainge ndisina kana kumbogara ndakatarisira kuti ndichasvikawo pakushandisa iPhone, but vakangondibvunza address, ndikavaudza address yangu, vakanditi postal code, ndikati postal code ichi handizivi. Ndokubva ndazonobvunza murungu kubasa about mapostal code, then murungu akabva ati kana kuri kunzi hauzivi postal code zvinoreva kuti ukatumirwa something hachiuyi, iwe uchingopa munhu wacho nyangwe address yepanapa kana paine zvaanenge achida kupa courier guy. Ndikabva ndapa baba vaya address yepabasa. Ndakazotoshamisika ndava kutofonerwa nevacho vana courier guy, ndikanzi ndine parcel. Ndikati parcel yei? Ivo baba va ndikavabvunza kuti makambotumidzira parcel, vakati handina. Ndikabva ndazofonerwa musi courier guy payakauya, ndikatoenda kugate. Wanikwe ndiri kutotambidzwawo kapepa, wanikwe ndiri kutotambidzwawo kabox. Ndakati ndichinovhura box reria mainge mutori neIphone mukoma nash. Baba vaya ndakavafundira ndikati you have done this for me. Ivo vakabva vati ivo vakabva vati I was supposed to come but inini ndakabva ndatadza kuendako. Ndokubva vazoya vakandishanyira. Murungu wangu munhu ari very open. Ndakabva ndamuudza kuti ndiye munhu wangu uyo wandava kudanana naye sezvo ndainge ndichimbopota ndichimboita stay in. Saka baba ava vakangosvikira zvavo pabasa. Ndokubva taenda zvedu kukarumu kwangu mukoma. Takatanga kuita bonde masikati, but bonde racho takangoriitira mumagumbezi, so zvaingova fani so zvavaingondiita, but takangoti
ndakangopedza kuita bonde ndakanzwa paguvhu pangu apa ndainzwa kunge ndiri kudhonzewa kuita kunge mudumbu mangu mainge muine munhu aipota achindidhonza guvhu rangu kusvika zvava kurwadza mukoma, zvainge zvava kurwadza zvezvo zvekuti ndakanzwa mudumbu mangu mose umu muchipisa, iko kudurura. Ndakatanga kudurura sezvandainge ndisina kana kumbogara ndakaita. Usiku manje wakazoti wasvika mukoma, zvinongoitawo Mwari. Magetsi akabva aenda, saka inini light ndainge ndangorisiyawo riri on, ndokubva ndakanganwa kudzima light. Magetsi ainge aenda zvichitonzi kune fault amene kuti magetsi achaenda rini. Tainge takangobatidza tochi, but tochi yacho yainge yakangovharwa zvekuti mumba musanyatsokuita chiedza. Then takazoti tiri pakati pekuita bonde, inini ndainge ndava kutoda kutoenda pamusoro pavo, saka ndainge ndakatoibata sikarudzi yavo mukoma. Ndakangoti ndava kuda kudai kunoti pamusoro pavo, ndokubva magetsi angoti ba. Magetsi akati ati ba, ivo baba ava vakabva vangotarira kusaidi vakati zvinowanikwa. Ndikati zvinowanikwa chiko. Ndokubva ndatarira sikarudzi yavo mukoma. Musikarudzi mavo ndakaona muchibuda gonye, kune tumwe tuya tumakonye tudiki diki. Gonye iroro rakatobuda musikarudzi mavo imomo. Then sikarudzi yavo mukoma yaiva nemamwe mazibhambu ainge akaita mamota kudai so. Ndikabva ndati une siki here iwe? Ivo vakabva vati handina siki. Ndikati saka chii, wandipa siki kaiwe? Ndikabva ndatanga kuchema mukoma, because zvandakaona ipapo ndikati shuwa munhu anosvika pakuora zvekuti sikarudzi yake inoburitsa makonye. Vakabva vati usachema mani. Ndikati ko chii, waiwava kundiitira hasha apo wandipa siki, ndoda kukusungisa. Baba ava vakabva vasimuka ndokubva vaenda patrousers ravo, vakati vachinotora chimwe chandisina kunzwisisa mukoma kuti rainge riri dzvinyu here, chainge chiri chimhuka chainge chakaita sei. Ndokubva vanditi iwe handina siki, handifi ndakabatwa neHIV ini, iwewe pamwe ndio utori nesiki. Ndokubva vangonditi ndakaromba ini. Ndikati muri kuzama kuti kudii naimi kana muchiti makaromba? Vakati handiti kuti ndine siki, saka ndakutongokuudza chokwadi so that pandinozobva pano usazofungidzira kuti ndakakupa HIV. Inini ndakaromba, saka ndo mhiko dzangu idzodzi dzekuti ndinopota ndichibuda makonye kusikarudzi kwangu, zvekare ndinobuda mamota kusikarudzi kwangu, mamota asingapori. Vakabva vandirakidza chinhu chiya chainge chakaita kunge chidzvinyu, chakaita kunge hameno chimhuka chakaita sei mukoma, chaitofema kudai chichitofema. Ndokubva vachidzorera zvekare mutrousers ravo. Vakabva vati mari iyi ndava kuenda. Ndikati mari yenyu handidi, plus torai foni yenyu. Mukoma ndakangoburitsa sim card rangu ndikavadzorera foni yavo. Ndokubva vabuda. Ndikatonzwa motikari yava kutoitwa on, ndiye munhu ndiye con. Kubva ipapo kusvika muzuva ranhasi baba ava havana kana kuzombotaura neni. Ndaisivatarira vari online because I think kuti vakazototanga kutodhita umwe munhu, but ndaivangovaona vakangoisa musikana iyeye pamastatus. Haminowo kuti musikana uyu anozviziva here kuti blessa wake iye ane sikarudzi inoburitsa makonye, kana kutoti iye haazvizivi, but I never bothered to ask zvangu, but ndizvowo zvandakasangana nazvo izvozvo mukoma Nashi. Saka advice yangu ndeyekuti munhukadzi kana uchibuda mune imwe relationship, kunyange ukarwadziswa sei, give yourself time, chimbozvipa time yekuhila, kuitira kuti next time around paunozotsvaka another man unonyazokutsvaka umwe munhu. Hana yako wakadzikamisa, hana yako ndiyo confession yangu mukoma Nashi. From there on, like kakupisa kaya kandainge ndichinzwa mudumbu mangu, kakupisa ikako kakazongosvika pakupera, nekakukwevewa paguvhu rangu, zvose izvozvo zvakazongosvika pakuzongopera. But one thing chandakanotisa mukoma, ndaisiva munhu wekuti one thing that I noticed now ndezvekuti ndinosemewa nevarume. Munhu anongoti kana akadanana neni pafoni munhu anenge achindida, but musi watinongoti tarara tose mukoma Nashi ndo panotopera relationship yangu. I think zvinhu izvi zvatova about 4 times zvichiitika kuti the moment yandinongonorara nemunhurume anenge ari crazy about me, vamwe vacho vanozototadza kutopedza 1 round, sikarudzi yemunhu uya
inenge yatorara zvayo, kunyange ukatozama kuimutsa inobva yaramba kumutsa. Mumwe muchinda akatonditi apa zvinoreva kuti vadzimu vangu vari kutya apa, vanenge vari kutozama kutondiudza kuti there is something wrong about you, kumusha kwenyu hauna kuitwa here mukadzi wechikwambo. Saka ndo mamwe manegative impacts andakangonotisa mulife mangu kubva zvandakasangana neblessa iroro.